nepamisana pekuti vanhu vatema vanga vasingatenderwe kupinda mumataundi mumadhorobha umo. Waitopinda nezvitupa, wakasungira chitupa chako muhuro. Vabereki kumamisha kwadzimba dzaipiswa zvifuwo zvichitorwa, vanasikana vachibhinyiwa, vanakomana vachirohwa vachiurawa. Saka zvaida kushinga, zvairwadza vakanga vasara kuti vana vakutumirwa kuhondo, zvichizorwadzwa vakanga vaenda. Asi pakava nehumwe chete nekuti pakadzoka vana mukomana nasisi vachibva kunyika dzavakanotrena dzinosanganisira Mozambique neZambia. Vakasvikouya nezvombo, vakasvikobatsirana nevabereki vachiitwa anonzi makungwe. Vana mukomana nasisi ndo vakanga varawana chimbwindo namuchibha. Musaka vanoti varungu vakanga vane utsinye hwakaomarara, vaigona kurembedza vanhu pandege ichibhururuka vachidonhedza pasi nekurumisa vanhu nembwa vachida kuti zvido zvavo zvitedzere. Aiwa, izvo ndo zvakarambwa kaizvo. Ndosaka makaona pakaziya hurumende yekuisa ruzhinji
ngatirambe takachengetedza nyika yedu. Tinokutendai Magamba, tinokutendai Mauto, tinokutendai mapurisa edu, tinokutendai nemagadhijeri edu. Muri kuchengetedza runyararo, ngatirambe takabatana.